Saka wana we mama chimutora ndewenyu here amai? Ayanga siri wangu. Matumwa nani kuti muya uzoba mwana? Ariya mama. Pane muna anotenga vana ndi South Africa musoreva. British musorevana. Oh, saka anozokupai mari kana aendesa ku South Africa. Anokutengera makombi. Wanokutengera makombi. Saka ndinawo makombi. Chigaon makachiwana kupi amai. Vamwe venyu vari kupi? Vamwe vangu vakatobuda vari kunze vari kutotsvakawo basi kutoitawo basa iro. Rekuba vana. Oh. Imi munogara kupi? Munogara kwa Rex Overspill. Kwa Rex Overspill. Tarisai kuno. Garazia zita renyu mati munonzani? Josika Nzimbe. Chitupa chiru? Saka mwana uyu mamuchenda naye ari mupenyu here ku South Africa? Ndobuda naye ari mupenyu but anozourayiwa. Anourayiwa kupi? Anongobaiwa injection kuti afe. Anobaiwa nani injection iri? Newe. Tone injection racho. Izvo zvandina nachizo kana ndaenda naye ndinomubaira mberi. Unomubaira kupi injection iri? Tuone Jackson lach. Jackson, this is.